Mirako. Mirako rasi. Mbuya. Mirako hapana ba. Ndiani? Ndingenyasha. Eya. Aha. Me kwa aripi. Aripo babanza. Eya. Hada hizi. Mayo. Oye. Mbuya rumuda. Akoba. Mai murugudei mwane nzare. Mwane nzare. Ndakakanganwe nhepe yangu. Esha. Nisakire madhumbe zuru. Zuro? Mubazi. Bazi ripi mai? Mwakwire bazi ripi? Zuro. Mwane 30 days muri mabana makabukwire bazi rini mwakwire bazi? Tete. Zaku chikwire kumsoreni. Neko yangu. Zakobo. Mwakachivaka cha zure. Mwakavaka cha? Zuro. Zuro. Zuro nandiri pano. Takasore panapa. Eda. Iwe ngenyasha. Tora mbuya yako zakukwire kumsoreni. Ndandiri pano. Eda. Ndaiona. Mbuya uye mpinde mba.